The book of John 19. The book of John 19. John 19. John 19. John 19 from verse 32. So the soldiers came and broke the legs of the first and of the other who had been crucified with him. And when they came to Jesus and saw that he was already dead, they did not break his legs. I skip to verse 36 now. For these things took place that the scripture might be fulfilled. Not one of his bones will be broken. So it was a prophetic message concerning Jesus. Zvanzi vakadambura makumbo. Mbavha yaiva ku left, vakadambura makumbo, mbavha yaiva ku right. Pavakauya pana Jesu, havana kugura makumbo ake because he was already dead. I want to minister concerning the mystery iripo pa Calvary. Gloria Bepu, I pray over your life. Mwari wakuwanire nyasha, Michelle Chipando, ndinotaura ropa fadzo nenyasha dzamwari, upenyu wako mstara Jesu. Amen. The mystery yakaitika pa cross inoresembla Jesus, Jesu, as the Passover lamb. Tichidzoka ku Old Testament pavakaisa ropa pado. Zvanzi mutumwa akati shoko raiti, when I see the blood I will pass over. Ndikaona ropa ndichadarika. Ropa richirepresenta death. So pavakauraya makwai vakaisa ropa pama doorpost. Mutumwa werufu paakauya aiti akaona paine ropa aishetuka. Nokuti ropa rairepresenta rufu. So mutumwa werufu aidhila nepasina ropa pasina kufiwa. But pane ropa aisiya zvakadaro obva ashetuka ojamba. So mucherechedzo weropa rakapa vanhu Passover unongoreva Kristu Jesu unopa vanhu a Passover in every situation. Kana pane zviri kumuka against your family, kana pane zviri kumuka against basa rako kana zvaunobata, ndiri kudeclare a Passover anointing over your life. Ndiri kutaura pamusoro penyasha dzamwari dzinokonzera kuti pauri zviregere kubata. Kana ugere munyika iri kuitika zviri kuitika, but pauri ngazviregere kubata. Kana ugere muenvironment yekuti vanhu vanotarisirwa pasi, vanhu havagamuchirwe, but not with you, not with you, not with you. Chikonzero, I speak the blood of Jesus over your life, over your work, over your family, over your business. Ndiri kutaura ropa ra Jesu mangwanani ano. Ndiri kutaura ropa ra Jesu mangwanani ano. Bhaibheri rangu rati pavakaenda pane imwe mbavha vakaigura makumbo kuti ichifa, nokuti pavakaiswa pa cross mafiro epamuchinjikwa ndeyekuti vanhu vaifanirwa kufa nekurovererwa pamuchinjikwa. Asi nekuda kwekuti vakatora nguva uye vanga vakupinda musabata is their tradition, ndo pavakati ngatigurei vanhu ava makumbo kuti vachigona kufa. So vakadambura makumbo erimwe tsotsi ku left, vakadambura makumbo erimwe tsotsi ku right. When they came to Jesus, vakasvika vakaona kuti atofa kare. Ndoda kuti uone chini, hazvireve kuti matsotsi aya akasimba kudarika Jesu. But nyaya iripo ndeyekuti Jesu unofanirwa kufa achivafira. Number one. Number two, Jesu paari kuenda pamuchinjikwa ane a prophetic word concerning his life. Iri kuti kudi panzi neshoko fulfilling the scripture verse 36. For these things took place that the scripture might be fulfilled, that not of his bones, not one of his bones will be broken. So paiva nechiprofita chekuti haasi kuzodamburwa makumbo kana kuti kuzogurwa mwiri wake kana mabhonzo kubva paari. It was a prophetic message on him. So that prophetic message kuti ichigona kuva fulfilled,
pane zvakaitika zvandiri kuda kuti uone. Ndomunga pandaverenga wazvinzwa, but ndoda kuti ufure palevel yekunzwa uchiona sezvandiri kuona izvi. Ndezvipi? Jesu ari pakati paorder yepacross. Jesu ari pakati. Vakagura makumbo emumwe ari kuleft, vakagura makumbo emumwe ari kuright. Chavapa kuti varegere kufamba neorder yavo, nokuti kana uchitanga nekuright unoti 1, woti 2, woti 3. Kana uchitanga nekuleft woti 1, 2, 3, uchifamba nerow neorder sekumiswa kwavakaitwa pamuchinjikwa. But pane zviri kuitika kuti vanhu havagone kushetuka ari pakati vaende the other side vozodzoka kuna Jesu. Chavapa kushetuka, that's a shadow picture yePassover lamp yavari kudemonstrata kuti akaponesa vanhu kumashure kuti varegere kufa ndiye Kristu, ndiye ane ropa riri pano. Saka vanhu ava vanoti vakauraya vakadambura makumbo kune vekutanga vojamba pana Jesu, voenda kune imwe mbavha vozodzoka pana Jesu. Chavapa kutanga nevarume ava vachijamba pana Jesu zvinongoreva kuti shoko rechiprofita riri pamusoro peupenyu hwake rinochinja order. Kune maorders arimo muupenyu akarongwa nevanhu. Kune kumisikidzwa kwakaitwa zvinhu mulife. Pane kutaura kwevanhu kwokuti ukadai unoguma waapa pana chaunoachiva, nekuda kwekuti wakakundikana izvi hakuna kwaunoenda, nekuda kwekuti hauna hama, hakuna kwaunosvika, hakuna anokubatsira, hakuna chimwe chichaitika muupenyu hwako. Those are orders dzirimo mukurarama muupenyu. Zviga kutaura mamiriro ezvinhu muupenyu akatorongwa, akaprogramwa kuti tikabva apa tunoenda apa, tichibva apa tunoenda apa. Sekuverenga madigits tikati 0, 1, 2, 3. Hatigone kuti 0, 1, 3. Iorder iri panyika iyoyo. Kune maorders ariko. Kune order yekuti kana usina anokuziva hauna kwaunoenda. Kana usina anomira newe hauna chaunoachiva mupenyu. Kana wakakundikana ichi nechichi hauna chinobatika chiri tangible chaungaite muupenyu hwako. Kana usina zvakati nezvakati, zvakati muupenyu hazviitika uachieve. Those are orders in life. Izvozvo zvinoshanda bedzi kana pashayikwa murume wandiri kutaura nezvake anonzi Jesu weNazareta. Makatabosha labosaria mandi mentabare kadela bazugada karamashia ndele ketere bosha ligabasaya mantaraboshi andarabosha reta tala kondiasa kibajalandere boshiaka. Baba, ndiri kunamata upenyu hwevana venyu Mwari. Kune maorders akarongwa nevanhu, kune zvakarongwa muupenyu nevanhu, kune zvinotaurwa pamusoro pemhuri dzavo, zvinotaurwa pamusoro pemabasa avo mukurarama kwavo Mwari. The orders of men must be changed by the prophetic word of God. Nokuti raiva shoko rechiprofita kuti iye haasi kuzogurwa makumbo. Baba, makachinja mafambiro aita vanhu vaigura vanhu makumbo. Baba, ndiri kunamata a Passover anointing, a Passover anointing, a change of order, a change of order. Ngazviregere kubata pavari Baba. Kana nguva isati yakwana vanhu vasina kutenderwa kuti vabate pavana venyu, ndiri kutaura kuti ngavashetuke ipapo, ngavashetuke ipapo, ngavashetuke ipapo, ngavashetuke ipapo. Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, ndiri kudeclare favor nenyasha. Ndinotaura kubata kwenyu kunoshamisa. Mutsvene wakatendeka, mutsvene wakarurama, Mwari wamasimba ose, anotida nokutirwira, anotichengeta nokutigonesa. Ndinotaura kubata kwenyu kunoshamisa Baba nokuti makanaka. Ndinotaura kubata kwenyu kunoshamisa nokuti makatendeka. Ndinotaura kubata kwenyu kunoshamisa nokuti makarurama. Vana venyu ngavarangarirwe Baba. Ndinotaura a prophetic word upon their lives. Baba, ndinotaura shoko renyu rinotaura kuti hamusiwe pasi asi kuti muriwe pamusoro. Ndinotaura shoko renyu muupenyu vana venyu Baba, havasi vekudzikisirwa ndevekusimudzirwa. Ndinotaura pfungwa yenyu Baba yakanaka pamusoro peupenyu vana venyu. I speak a heavenly order, a heavenly order, a heavenly order to prevail. Order yedenga ngaichimanifesta muupenyu vana venyu Baba. Order dzepanyika ngadzibviswe, kuronga kwepanyika ngakubviswe. Ndataura order yedenga, order yedenga, order yedenga.
yedenga Mwari wangu ngavasvetuke ava ngazviregere kubata pavari zvingaitike kurudyi zvingaitike kuruboshwe asi pavari Mwari ngavarambe vakamiswa nenyasha nekugoneswa nemi mangwanani ano mutsvene wakatendeka Mwari wenyasha ndinodeclare favor nekubata kwenyu kunoshamisa muupenyu hwevana venyu ndinotaura a prophetic order in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. A prophetic order, a prophetic order, a prophetic order. Nezita ra Jesu, a prophetic order, a prophetic order. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nyasha dzenyu Mwari, nyasha dzenyu Mwari, nyasha dzenyu Mwari, nyasha dzenyu pa upenyu vana venyu Mwari. Ndiri kutaura favor, ndiri kutaura kuchengetwa nekugoneswa. Nezita ra Jesu, mutsvene wakatendeka wakarurama Mwari wamasimba ose. Ngavachengetwe nenyasha dzenyu, ngavagoneswe, ngavarwirwe nenyasha dzenyu mutsvene, nokuti hakuna wakaita semi Mwari, nokuti hakuna wakaita semi Jesu, nokuti hakuna wakaita semi wakatendeka. Iyemi Alpha and Omega, the beginning and the end, the mighty one, the God of Israel, ancient of days, everlasting Father. Rakata boshi ande, mente tele boshi akata, mante barando le boshi akata, mente tere boshi akakila basata, rede baliga daya sayanda, mente baradia tale kendere boshi ata, riga daya selekete le bosha, mante kalada dara bashi amande, menta barado le boshi akatalaka, maruga da baya solekete le boshi akata. Muri muchene baba, muri muchene baba, wakatendeka wakarurama, wenyasha wakarurama, anogona anotida, wamasimba ose unotida, unenyasha unotirwira, vana venyu ngavachengetwe munyasha baba, ngavarwirwe vagoneswe nemi wamasimba ose, zvakarongwa neorder dzepanyika ngazvishandurwe. Every order from the natural realm, I speak a prophetic order. I speak the order of the heavens. Kuda kwenyu Mwari kuitike, nokuti mimi munosumudza marombe kubva muguruva. Ndataura order yedenga pamusoro poupenyu hwevana venyu baba, pasina vanhu vavanoziva, nokuti vanozikanwa nemi, nokuti imi vanokuzivai Mwari. Vawanireiwo nyasha, mangwanani ano, in the name that is above every name, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Muchene wamasimba ose wakatendeka baba, ndataura nyasha nekubata kwenyu kunoshamisa, nokuti makatendeka, nokuti makarurama, nokuti munogona, nokuti munotirwira, nokuti gonesa, biri nerukudzo zviwe kwamuri mangwanani ano. Muchene biri nerukudzo zviwe kwamuri mangwanani ano. Wenyasha wakatendeka wakarurama, wamasimba ose anogona, anotida Mwari. Piwai mbiri remekedzwa iwe ngwai baba, nokuti makanaka, nokuti makatendeka, nokuti makanaka, nokuti makarurama, biri nerukudzo zviwe kwamuri, nokuti munogona, munotida Mwari. Muchene wamasimba ose, takuongai nekukupai mbiri, takuremekedzai nekukuongai baba, nokuti hakuna wakaita semi, nokuti hakuna wakaita semi Jesu, wakatendeka wakarurama Mwari wamasimba ose. Ndiri kunamata muupenyu vana venyu mangwanani ano, a prophetic order, the order of the heavens to prevail. Kuronga kwenyu baba ndokunofanirwa kuitika, zvikataurwa mushoko renyu baba ngazviraramike muupenyu vana venyu vanovimba nekutemba nemi, nokuti muri Mwari kusinawo mwangana matwa. Mutsvene zvoshamisa, muchinda werugare, mupi weupenyu, Alpha na Omega, yabasata labosha riamandere boshianda riba Jadeka de la bazada kayando roboshia kabazuka daya, mente teleboshia katara bazuge dia kamande, mente kaladia saliba jayando roboshia kata, mante baradia sa konta baliga dayasa, menta bareka de la bojaria mandere ke teleboshia ka, riba baba sate kaya dala boshaka, rege de le bosha lika da barando le boria mandere ke telebosha. Isaac heard God, Mwari vakataura naye. Tine vanhu vekuti Mwari wacho hamunzwe zvachose. Saka inini ndikauya ndikati seed zvinhu zvakaoma. He gives bread to the eater, seed to the sower. Pamwe pacho you are sowing bread when you are supposed to eat it. But nekuti wamanipulate hauchatombodyi, wakuendesa. Isaac akanzwa audible voice, Mwari vakati do not go down to Egypt, stay in Gera. There are times yekuti you need
personal revelation to do the things of God than to hear just from the pastor. Iwe usisina any communication kana kunzwa Mwari. Why? Because a pastor is a human being. Kana akabroka anoya kuzoparidza giving muchurch motopa, but arikuzwa ndauya kuzoraise mari yangu ndakabroka, haana kunzwa Mwari. Munhu waMwari anogona kutumwa naMwari, munhu waMwari anogona kutumwa nenzara, ari munhu waMwari. Kune zvinoita sekunge business racho rafa, relationship yacho yafa, basa racho harisi kufamba rinenge rafa. Something good is about to come. Continue to trust and believe in the Lord. Mu weakness anomanifesta strength. Mu death anotaura resurrection and victory. Mukukundikana mukaisa kunge zvavharana zvabroka, there is a word that exists in the mind of God. He knows restoration. He is the God of restoration. Don't lose heart on what's happening. Ishumba yauya neuchi wako. Instead of crying or running away, iti Mwari ndipei simba so I can open this lion or tear it apart. Kuti ndigone kusangana neuchi wangu. Shumba yakutaura nezvayo ndi Kristu, ndi Jesu. Jesu wandiri kutaura nezvake, he is the word. Ita Mwari ndipeiwo shoko, ndipeiwo revelation inogona kundisimbisa in the midst of trouble, kuti ndizive kuti handina kusangana nedambudziko, ndasangana neblessing yakaputirwa mudambudziko. He tore the lion apart. He opened the word. The lion remembered Jesus, and Jesus is the word. So Samson wakasangana na Jesu neshoko raMwari akarivhura. Mukati meshoko raMwari mukava neuchi. Kuti in the midst of trouble, Mwari ngavakupe shoko rinokusimbisa, rinokuratidza ramangwana, kuti mushoko raMwari mune nyasha, mune favor, mune uchi hurimo, nyangwe uri pakati pedambudziko. Grace unto you. Ukaziva izvozvo, you can be humble in life. Tine vanhu vane kujaja vamwe kana zvimwe zvinhu muupenyu hwavo zvaendeka, vabata zvimwe zvinhu zvatadza kubatikwa nevamwe, vari pasame church vachitenda muna Jesu mumwe chete, vanobva vafamba vachitaura nerwesere kuti havana nhinga, havasi serious, havana mate, life havana ukama hwakanaka naMwari, pane zvavari kupotsa, havagone zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. But the truth of the matter is, there are times yekuti you are Thomas. Chawatenderwa kubata ichi haisi nyaya yekuti vamwe pavarambirwa kubata, iwewo you are so good. Inhau yekuti mukudhauta kwako, muutera hwako, grace just found you in that level. Hama dzangu chinonzi nyasha chiriko. Hama dzangu nyasha dzakadai muupenyu hwevazhinji dziri kuitika uye dzakaitika. Kuti une zvinhu zvakaitwa naMwari mauri, kwete nekuti unogona, unonamata stereki, unotsanya stereki, you are so powerful. But nekuda kwekuti grace, nyasha dzakanguloketa at your level, iri lesser than others. But ndokubva wabata sina kubatwawo nevamwe. Remember, wakaipa ane tsika yekuti pamwe pacho haakubire okusiya usina chinhu, anokubira okusiyira zvinhu zvisina basa, kana zvisiri izvo zvinofanira kunge zviri zvako. Kune level yekuti unobirwa kwete murume wacho, unosiwa une murume, unobirwa rudo. Unenge wakutoziva kuti murume wangu ane munhu wanodana naye. Kune vakadzi vanotozviziva kuti murume wangu ane munhu waanodana naye, kuroti neni tinogarisana but parudo somewhere kana kuenda rudo. So kune tsika yekuti haubvutirwe dhedhi, udhedhi ndo unoita. Pakudano mukawo usiku woti Mwari chakabvutwa pano ndochanda kuda kuti murume aripo, but murume anondida ndiye asipo manje.
vana ndinawo but vana vanonditeerera ndo vandiri kushaya pamba panapa. So mukadzi akabvutirwa chipenyu ndokubva apihwa chakafu. Difference iripo haisi kushaya mwana, ndeyekushaya chipenyu, upenyu pamwana. Saka kune dhimoni rekuti basa haushaye, unongoshaya musoro uri pabasa. So ndikushaya kuti ungoshandirei. Ane tsika yekuti kana aba ane zvimwe zvaanosiya. Zvekuti mukusaziva unenge uchingoti so long life. People of God, hear me very well. Handizivo upenyu hwandiri kutaura, hwandiri kuadresa neshoko ranhasi kuti ndehwani kana kuti zviri kuitika muupenyu hwako here. Kuti pane nguva yekuti things will come your way, good things will come your way. But kuti urambe uine good things, it's another story. Money can come, mari inouya muruoko rwako. But panozopera gore kuti unongedzere uone kuti ndakaitei ndikaachivhei nyange ndakazviwana. Mazamu haapo ekuyamwisa mwana. Tine hanzvadzisikana yedu haina mazamu. Tichaitei. Musi wanouya kuzobvunzirwa todiwa komana. Totora mari here. Togamuchira roora here yemwanasikana watinoziva kuti haana mazamu. Why? Because varikuda kumuroora kuti vave nefamily. Zvino uyu kana pamiri pabata mwana aberekwa, haana chaanogona kusustina mwana kuti ararame. Kureva kuti kune a lifestyle like that. Opportunities will come your way. Favor will come your way. But it won't last. Unogona kurarama life yema good promises. Not a good life. But life in a good promises asinga manifest. Basa ipapo pauri pawakavengwa. Usati waenda kubasa ikoko regera ngotora nguva yekuchema nekurwadziwa. Uri mumba mako kusvika panguva yaunonyemwerera utaura shoko raMwari. Kuti handisi wekuvengwa, handisi muswe ndiri musoro. Handisi wekudzikisirwa, ndiri wekusimudzirwa. Ropa raJesu rinotaura zvakanaka pamusoro peupenyu hwangu. Maoko angu akaropafadzwa pane zvandinobata. Kwandinoenda ndinogamuchirwa. Madhimoni eruvengo ndinotora simba rechikuru riri pamusoro pawo. Ndinotaura rudo nenyasha dzaMwari pamusoro pemhuri yangu. Pamusoro pewanani yangu ndinotaura rudo. Mweya wokurambwa, mweya wokusagamuchirwa, mweya wokudzikisirwa, wotarisirwa pasi. Hauna simba pamusoro pewanani yangu. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Shoko rinoti chabatanidzwa naJehovha kuna unopatsanura. I pray, I decree and I declare unity, love and favor in my marriage, in my relationship, in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Ngaive a culture, ngaive a system, ngaive a lifestyle, ngaive a habit. Usati wabuda mumbari mangwanani. Make declarations. Create an environment. By doing so, you will be rendering the demons powerless. Why? Because pawataura mashoko acreateka in the atmosphere as an environment. Inofanoenda mberi kwako. Pese pauchatsika, pauchamira, pauchopane zvauchabata. Madhimoni ese ada kuti usagamuchirwe. But kana watuma shoko munyika yemweya, watoisa another setup yema systems. People of God, hear me very well. Muupenyu tine zvatunoita zvakasiyana siyana. Kune vane maprojects akakura. Kune vanoitawo zvidiki. But hepano pane nyaya.
Mix whatever you do with faith. Isa kutenda pane zvaunobata. Isa kutenda nyangwe pane zvidiki zvaunoita. Mwari unokonzera kuti marara create a platform for you. Mwari unokonzera kuti marara chaiwo create a room or space for you. Mwari unokonzera kuti marara akubvisire vanhu. Zvoreva kuti marara akabvisa vanhu vanga vakamira muway. Pakava nespace. Zvaunobata ngazviropafadzwe. Mhuri yako ngaichengetwe. Mix everything what you do. Sanganisa chese chaunoita nekutenda. Uone kuti kana watenda muna Mwari, pazvishoma zvaunoita nezvaunobata, Mwari vano create a room or space inoita kuti ugone kuachieva. Rauya demo rinotema kubva kumidzi, the exit that cut from the roots. So which means Jesus is a shadow picture of the exit that was missing for the church. Acha introduce the exit back to Elijah, and Elijah and John they are one. Saka chona John the Baptist is the one who will introduce Jesus kuvanhu kuti iro gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. Dai Mwari vatiwanira nyasha. Dai Mwari vatipa the grace. Dai Mwari vatipa the favor. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Everything that is missing muupenyu vana venyu. Zvavasina access nesimba rekuti zvidzoke kwavari. I pray for the grace of restoration upon their lives. Health to be restored. Their business to be restored. Family life to be restored. Whatever they are crying before you, Lord, I pray for your grace and your favor. Restoration, restoration, restoration. Be restored in the mighty name of Jesus. Kurati imbwa dziri meant to eat macrumbs zvinodonha pasi. Iye ari kudiwa kuti adye patafura, but anozvipa identity inokonzera kuti adye zvinodonha pasi petafura, just like a dog. Muupenyu hama dzangu rega nditaure chinhu ichichi. Shuwira zvakanaka. Ipfungwa yaMwari kuti zvakanaka muupenyu zvivewo zvako. Usava comfortable nezvepasi petafura. Don't treat yourself like a dog. You are wonderfully and fearfully made. And if you are faithful and obedient, you eat the good of the land. Kwete kungodya bedzi. Ukanzwa shoko rakuti the good of the land, you eat the good of the land. Panoti good pane nyaya. Eating is another subject, but eating the good of the land. Denga rinozwa kuti panyika pane zvinodyiwa, but there is something good. You eat the good of the land. Desire for good things. Unoziva here kuti Jesu ari pamuchinjikwa. Masoja, vanhu vaitova pabasa, vakarwira vakakanda mijenya kuti vatore mucheka wehembe dzake. He was dressing good. Saka wakaona kuti even paakasprayiwa perfume inodhura kuna vanhu vasina kutirwa zvakanaka. Mentality yekungoti zvekwamwari hazvina basa. Nanhasi chiri yakadyarika muvanhu. Yekuti tinonamata saka zvakanaka hazvina basa. Jesu paakasprayiwa perfume inodhura, even the disciples vakati what a waste. There are people who don't value zvakanaka kuti zvive paupenyu hwavo. Maybe it's a subject for another day. But I want to pray with you today. Kuti you are not a dead dog. Hausi meant use worship. Use worship as a vehicle. You know, it will take you through the process. It is painful.
kuti usvike mipurpose iri fruitful. Dai Mwari werugare watirangarira, dai Mwari wenyasha watigonesa, nekuda kwekuti pamibvunzo iyoyi mumwe nemumwe unayo, une zvaanosangana nazvo, une zvinorema zvaunotadza kunzwisisa, zvaunoona sekuti apa Mwari vandisiya. Pane paunonzwa kuti apa Mwari vandisiya, nekuda kwemarwadzo awasangana nawo. But unoti ukatarisa woona kuti ingawani ndiri kuita zvinotaura shoko, ingawani kuchechi ndiri kuenda, ingawani zvakanaka zvinodiwa mushoko ndiri kuita. But how come ndaane zvipikiri zvakandiroverera maoko? How come ndaane zvipikiri nyangwe nemutsoka? How come people are not helping me? They are just bystanders who are not understanding what I'm going through. Vari kuinterpreta my situation sekufunga kwavo kuti maybe whenever waachiva chinhu muupenyu, keep on praying and trusting God. Don't relax nekuda kwekuti kune mweya wezvinotevera. Kune mweya wezvinotevera. Zviri kukuteverai hazvisi kutevera kuti mushande pakukanya zvidhina muEgypt. Muri kuteverwa nearmy. Army iri kutevera to make you slaves or to kill you. Vakabuda muEgypt, asi Egypt yakaronga kuvatevera. Asi Mwari wakashanda negungwa dzvuku, Red Sea. So the Red Sea, gungwa dzvuku, is the subtle picture of the blood of Jesus that will fight your battle when you keep on moving. I've come with this word this morning. Keep on trusting, keep on praying, keep on moving. Why? Because chiri kukutevera hachigone kudarika paRed Sea. Iwe ropa raKristu ngarikurwire, nyasha dzaMwari ngadzikuchengete. I know you are facing a challenge yekuti ukachauka kumashure, there is an army pursuing you. Ukatarisa kumberi, it seems there is a blockage, you are not going anywhere. Kune mweya wezvinotevera. Uongo wakabreaka the yoke yeurova, ukawana employment, ukawana basa. Asi kune mweya iwoyo hauna kuresigna, wakaita pass on the baton kumweya unoita kuti ungoshandiswa usina mugoyo wakaringana. Wakateverwa nemweya wokuvengwa pabasa. Usati wava pabasa unenge waziva kuti une mweya wokuvenga. Fruit, blessing, fruit, favor, nyasha, simba, ability, kugona kwako kwakatsimbirirwa zvichida nyangwe kuri kubasa. Unotsimbirirwa zvekuti unoita sekunge hauna chaunoziva, ungoriwo danda, you are just a rod. Chinhu chisatarisirwe kunzi anything good can come out of you. Wabviswa pa stage yetree, wa a rod, wa chimbo, wa danda with dry cells. I pray for the Spirit of the Lord to overshadow you. I pray for the favor of the Lord to be upon your life. Uregere kutariswa sechimbo, but uve nezvibereko zviri outstanding zvinoshamisa. Chinzwa manje, kana identity yazikanwa kuti sene almond tree nekuti pane maalmonds. Mwari vakabva vakonzera kuti pave nemichero yakaibva, ripe almonds, ripe almonds. Kureva kuti ready to feed people, ready to be a blessing to people. Nokuti michero ikavapo but isina kuibva, inenge isiri ready kuti ipe vanhu chekudya. Asi zvanzi chimbo yaAroni yakava nemuchero ripe, panoti ripe ndiri kupada ipapa, ripe almond. Kurati now you can make influence. Vanhu vakugona kutanha pauri, vanhu vakugona kudya zvibereko zvinobva pauri. Kureva kuti you can now make influence in the society. Why? Nekuda kwekuti une area dzawakukava, kana vanhu vakashuvira kuda kudyawo maalmonds vanenge vakuyawo pauri. Be an answer to your generation. Be an answer to your nation. Be an answer to the community where you stay. Be an answer to your family. In the name of Jesus. Ivane zvibereko asi zvibereko zvakaibva. Ivane zvibereko asi zvibereko zvakaibva.
led by the Spirit into the wilderness. Waenda kurenji ndokwa akandotsanya 40 days and 40 nights. He was led by the Spirit. Kureva kuti chiripinonzi fasting chinhu chiri palevel yekuti you must be led by the Spirit. Unogona kuleadwa neprogram echurch, kuleadwa nemamiriro akaita zvinhu, but the fasting of Christ kana iriyo yatinoda kufamba mairi, we must be led by the Spirit. Jesus was led by the Spirit into the wilderness. Maakanoita 40 days 40 nights. The agenda yefasting yake handina kuinzwa, ndangonzwa chakamutungamirira kuenda kundotsanya. Kureva kuti mweya mutsvene, he knows better. So he's the one supposed to lead you to do anything concerning the kingdom. So he was led by the Spirit kuenda mu wilderness. Ndoma akanoita 40 days and 40 nights. Arimo achipedza kutsanya mazuva aya, Bible rabuda pachena kuti he was now hungry. Kureva kuti wakaita nzara apedza kutsanya. But when you are led by the Spirit, auite nzara uchitsanya, unotozonzwa nzara wapedza kutsanya. No advantage yekutungamirwa namweya. But kana iri program inenge nzara inenge chikutambudza chitarisa time so. Was I program yacho mopedza na 6 saka I program makatozonza ma 10 saka ndezve. So ringota ndezve kuchechi program yenyu saka when you are led by the program, nzara inogona kutobata uri pakati pekutsanya. But irabuda pachena because Jesus was led by the Spirit, after fasting he became hungry. But mweya mutsvene ane guidelines, ane mafambiro anoita newe kana uchiita chinhu chinonzi fasting. So you must be led by the Spirit. Handisi kuti buda kuprogram yakarongwa kuchechi kwenyu, rungotiwo iri rungotiwo, zvinoda mweya mutsvene achikubatsira. Nokuti sometimes chauri kuita chinhu chiri spiritual. So the tempter anogona kuuya during the program. Saka uchiona apa kuti Jesu paakatungamirwa namweya mutsvene, Satani akatozouya Jesu apedza kutsanya 40 days 40 nights. But iwe kana usingatungamirirwe nemweya uri mukutsanya imomo anouya. Satani wakainga Jesu after 40 days 40 nights of fasting. Why? Because he was led by the Spirit kuita fasting. Iwe ukasatungamirirwa nemweya, ukatungamirirwa neprogram, auye wapedza anouya uri pakati. Kureva kuti unopedzisira wakuita zvinhu zviri anti Christ uri muprogram yefasting. The Lord is my shepherd. The Lord is my shepherd. He leads me. I don't lead myself. He leads me. So kunzwa Mwari nekutevera Mwari kwakanaka. A natural man will look for green pastures. A spiritual man will be led by the shepherd to the right place. Nokuti unogona kuenda by choice nekufunga nekuona kwako kuti ukono kwakanaka. But unogona kubuda ikoko wa bachelor saloti usisina mdzimai. But waita sarudze kuenda uchiti uko kuri right. That lot wakatarisa akaona kuri green, like the garden. Look, but I'll go this place. He followed the pastures, not follow the shepherd. End story a lot. Wakabuda ikoko achimanya riri bachura. Upenyo wapirira msodo. Uchaona kuti vanhu vakatsvaka ma green pastures iri good mind, but vakasatsvaka the mind of the shepherd. Vakaenda kwavakaenda, vamwe vacho vaamabhachela. Kune zvakaitika muwanano nekuda kwedzimwe nzvimbo dzavakasvika. Kune zvavakarasikirwa nazvo, vaenda munzvimbo dzakanaka, vamwe vakarasikirwa neutano. Zvizhinji zvinosanganikwa nazvo waenda munzvimbo dzaunofungidzwa kuti ma green pastures. So as a believer, you don't look for green pastures. The Lord is my shepherd. Kana una shepherd, ijutira good shepherd to lead you. Apashande the mind of the sheep to look for the pastures. You are being led. Taenda ku Ethiopia so saka meno zvano kuti tablets kudenga ndege yakataka kutamba tamba unyazoona kuti munhu wese anonamata
chikafa nuzoti achinaka wanongori pakati pokuti uvambomira tebule dzidarara kanyanya Jesus munenge momapindwa munhu achimba hipopo achinakirwa achifura masefa achidii tebule dzomoda Jesus mwari uyo anoda kufambwa naye uwepo hwamwari hausokutsvaga zvanetsa nokuti chinopama muzorora kudambudziko uzakuti ndinaye akatendeka ane nyasha noupenyu hwangu chinopama kupanika ndewakushedza munguva iyoyo aitakurwa daily kureva kuti kwanga kune vanhu vanga vasinganete neupenyu hwehama yavo yanga ine dambudziko. It's rare in our times kuti uwane vanhu vanobatikana nesituation yako nekuti ivo vane dzavo. It's rare, zvinogona kushayikwa mazuva ano vanhu vanoita moyo nehanya nesituation yako vachipota vachikutakura mazuva ose. Daily they used to carry this man daily. Chimwe chandoda tibate uye tizive kureva kuti nyangwe hama dzaiva nemoyo wakanaka vachimutakura every day. I believe and I understand kuti this man, despite urema hwake, he was a good man. Why? Nokuti pane nguva yekuti vanhu vanotadza kukubatsira nokuti wakaipa akakupa hasha nyangwe une dambudziko. Wakaipa akakuataka akakupa nyangwe nekutodada iwe uine dambudziko. Wakaipa akakuataka akakupa nyangwe nepride iwe uri munhu ane dambudziko rinototodawo kutakurwa. Kutakurwa kwakanaka uchitakurwa nekuda kwekuti une vanhu vanokutakura, but kutakurika icharacter inodevelopwa nemunhu ari musituation inonidha vanhu vangamire naye. Muupenyu kune mweya yetsvina inorwa nevanhu to an extent yekuti une dambudziko vanhu vanotoona sekuti zvakanaka kukusiya pane kumira newe nekuda kwekuti mudambudziko iroro. Oza kana munhu ane challenge sometimes anoramba ane lifestyle iri bitter, ane upenyu hunovava nekuda kwezvaakasangana nazvo zvakawanda. Saka ari musituation yake anopedzisira abita kana kuti anopedzisira ane makuhwa ekuti matauriro aanoita against other people iye ari musituation iyoyo. Zvinoita kuti even nyangwe vane mwoyo wekuda nokuti kutakurwa daily. Dai aitakurwa once a week taiti vanhu vari kungoshingirirawo, but ukaona vanhu vakuti on daily basis vachitakura murume uyu vachinomisa pabeautiful gate on daily basis, which means rudo vanga vanarwo. Asana munhu munhu achite isachitenderere vanhu vese vari kunyepera vana isi tinomira pashoko totaura zviri mushoko. Mwari anobvira adai, Jesu anobvira adai. Let me give you a scripture that will just challenge you for this coming year. John 21 verse 25. Now there were also other many miracles that Jesus did, which every one of them to be written. I suppose that the whole world itself could not contain the books that will be written. Verse inoreva kuti zvakaitwa naJesu zvese hazvina kunyorwawo, pakanyorwa zvimwe zvacho. Dai zvese zvakanyorwa, dai nanhasi panyika pano pasina mabhuku angatakure nyaya idzodzo. Saka paunoti zviri kuitwa nemunhu Jesu haana kubvira azviita, pamwe ndo zvimwe zvacho zvisina kunyorwa zvaaita. So you need the Spirit of God more than the spirit of criticism. Aiwa, hasi Mwari, kosi tinovhura apa, unoona ngo uchivhura iwe usina kuvhurika.
proclaim the year of the Lord's favor. Doyanga iri theme ya Jesu pa ministry. The year of the Lord's favor. Doya iva theme ye gore ya Jesu mu ministry auya. Moya washe wakandizodza to proclaim the year of the Lord's favor. Gorere favor. Somebody came to me and she tradition chema theme achina ne basa rese. Kana zisina basa kwa uri, it's fine. You can move on like that. But kune wamwe we know in each and every year mwari wedu une zvaanotaura mugore rega makore ese unotaura. But definitely uchaona kuti mukutanga kwegore mwari unopa revelation utungamiriri wese concerning zvinofanirwa kunge zvichisanganikwa nazvo pakutenda, especially chine chinonzi theme. Haisi tradition yakango exista from Norway. Noda kuti unzwe kuti Luke 4:19 Jesu wakaisa theme to proclaim the year of the Lord's favor.